Pane accident iri very tragic aiwa inoitika kumasvingo kubhikita yashamisa vanhu vaya vakataura mashoko kuti aiwa the government must address these issues. Muzvikoro zviri kumaremote areas vanofanira kumeka sure kuti aiwa vanhu ava vawana transport, nokuda kwokuti aiwa maaccidents ava kuitika uku ava kuona kuti ava kuclaima malives emastudents nevana vechikoro. Sanapinda mashoko amuda nyogwa panapa pamira masvingo nokuti wasubscribe like turn on the bell icon. Vakomana mira masvingo nokuposta those pictures amuri kuona ayo, amuri kuona that student aiwa akatofa nemota iyo yatoparara. Vanyora vachiti 6 passengers, most of them school pupils, coming from a seminar were reportedly packed in the little car in Bikita. 2 are reportedly dead 2 days ago in Gutu. A former police officer in charge and 2 others were killed in a Toyota Wish that had 10 passengers. Minister of Transport, do we have a public transport policy? Ndomubvunza vanhu yacho vabvunza vachiti aiwa Minister of Transport anofanira kumbobvunza kuti tinayo here policy au public transport. Noda kuti anokuona kuti aiwa mota yamuri kuona iyo iri kunzi yanga yakapekewa nemastudents vaibva kusemina, but pakubva kuvaita kusemina vakasangana netsaona aiwa 2 ndobva vafira pasport, vamwe vese vakasangana nemainjuries. Mashoko ari kubuda panapa atona kuti pane mamwe mapolice officers zvekare 2 anofa netoyota wish nekuda kwemaaccidents akadai. Avari kuuya vachiadvocate vachiti aiwa Ministry of Transport inofanira kuadressa all these issues kuti paonekwe kuti aiwa muzvikoro umo vana vechikoro kana public transport vanhu vari kufamba zvakanaka here. Maximum number of individuals anenge achiexpectiwa motor vehicle ari kumitiwa here. Bhodza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko chatikunti ndikaisimapo each and every day tongoona madeaths ari kukonzereswa nethis transport. Todze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, so no subscribe or like, turn on the bell icon.